Reality Salibonani Magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana patinongova malatest patinongova zvinenge zvichiitika patinongova zvinenge zvichipisa pachivhitivhiti tiri youth chivhitivhiti chinosandisa chimwe zvivhitivhiti. Nyaya ndinayo pana ndeya Prophet Advocate. Prophet Advocate wana nyaya yangu achitaura kuti mvura ichikuti atisanaye muHarare munomu inyaya yeupombo. Vanhu ngavasiye upombo, inyaya dzeupombwe. Saka Prophet Advocate kana paina vasingawazive Prophet Advocate ndinochaplaya video yacho mobva mariona mobva makomenda kuti muri kuti chiine zvekutaurwa naProphet nezvekutaurwa nemunhu waMwari. Wati kana pachinge pataurwa mashoko echenjedzo zvakakosha kuti tichenjere. Kachinge tapiwa warning tinamate, ngatinamate because Prophet Advocate ndi prophet yokuti tinoziva kuti prophet vanobata nyaya dzakasiyana-siyana, vanoprofesa nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika. Like last time wakatara nyaya yegwero, wakatara nyaya yelawyer human rights, wakatara zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. Ndiwo wakamboprofita futi nyaya yedeath yaJinimbi. Saka kana vachinge vachitaura voice ravo vachitaura tofanira kunge tichiwa respect, tofanira kunge tichiwanzwa because vanotaura zvinhu zvinoitika. Kana tichinge tisinaura tisina kunamata. Saka chakwadze video yacho mobva mariona mobva makomenda. Please don't forget to comment because makomenda nyakakosha anotibatsira kuti tizive kuti muri kuonawo kuti chii, muri kufunga kuti chii nemachi nezvinhu zvataurwa nemunhu waMwari. Right, sandapedza nguva yakawandisa. Yeye Mwari kungotaura ende Mwari vachiri kungoramba vachingotaura. Recently takapa prophecy yaAguero ikazadzikiswa, tikapa futi another one yeFatal Death ikazadzikiswa. Yeye Mwari vari kungotaura. Gore rino Mwari vacharamba vachingotaura. Kasi imwe nyaya ndoda kutaura nezvazvo nyaya yekuti mukona mvura isi kunaya muHarare. Muzimbabwe hamuna mvura. Upombwe. Siyai upombwe. Rekedzai upombwe. Ndokuti mvura inayo. Likey. Right, muri Zimbabwe ndofuma mangozvinzwira hanzi chikuti kuti mvura isanaye muHarare. Kuti mvura isanaye muHarare upombwe. Ngatisiye upombwe komana. Titifambire zvakanaka, ngatisiye upombwe kuti zvoni mvura inaye. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti youth. Chivhitivhiti chisina side effect. Thank you. Pink Art Graphics.